Mnangagwa is the father of all evil. Achitozvarwa zvake Mnangagwa pache zvake achizvarwa. I was satanic already. Because kuuraya ndokwakangowira pano pasi panyika. Is an angel of the devil Mnangagwa. Because tikatarisa nyangwe history yake yatinozivawo unongori muurayi. Kubva muhondo macomrades ese chaiwo aiva muwar front macommanders ese anga achilidha vana mukoma yamatrenches vese vakarara pairos eka ruoko rwake rwekuyerera ropa ravo ndiye akauraya, ndiye waitumwa achitumwa naMugabe ari maclose ali achishandiswa. Haana chimwe chaakadzidzira kana chaakatrena kusiya kwokuuraya. Iye akazvarwa ane inborn hutsinye, ari mutumwa waSatani wakaiswa pasi pano. Kwakuzonyukirawo sehowa munyika yedu yeZimbabwe ari muZambia. Ngaendeka kuna Naichilema kunyika kwake ukoko vari kutonga zvejekerere. Andoita zvaanoita. Wakada kubatana wirirana lungu paya chii chakaitika. MaZambians ese akapinda mustreet kuti iwe Mnangagwa enda kuZimbabwe koko wakapotera ikoko. Ndoita mabasa akawatumwa naSatani ikoko. Ukangosvika ukada kupindira muno tinokuendesa. Ngaende kune mamwe mabwida ake uko. Vanoti mishonga vogoti zvese aone kuti anopapona here. Apedza kuuraya vamwe vake muhondo muya umu kusvika pa1980 kuti Mugabe asucceed aite take over wakaita kubvutaka. ZANU iyi hatomboziva kufomwa kwayo Robert Mugabe. Yakafomwa naNdwandwe Sithole naEdgar Tekere vakomana kuManicaland naNaino Singhala vaya ndo akaifa. Asi hakunazve nyangwe iye akaibvuta wakafa asichaida achivhotera Chamisa. Hakuna munhu wakafoma ZANU-PF akafa achida ZANU iyoyo. Muri kuona. Achibva ipapo apinza Mugabe. Pedza atumwa uraya vanhu vese vaiona kuti vane punch. Ndo vari very powerful kuzotora chidanho chokutungamira nyika. Akabva apinda paGukura Wind. Nokuda kwavana Mugabe ndio waimutuma. Mugabe akatanga kutaura paya 1980 akati let's kill the distant leader and fight for our own one party state policy. Achida kutouraya naNgombo wacho. Zvikakundikana. Akasvika pakuzouraya naLookout Masuku vari mumajeri vari muChikurubi vakavharirwa. Akaenda kumatebhelera akandouraya more than 20 million. Genocide yakaita paGukura Wind. Haana mbozomira kubva ipapo. He was still supporting Mugabe each and every election. Kana kuti wese wangotaura wangoda kusumudza musoro before usati atanga nyangwe nemaelections munoona Rashiwe Gusha vese vava vakaurawa naye. Waingouraya achingouraya iye zvino wasvika pastage yokuti ava kurova genocide yake manje iri dictatorial genocide yokuti ari kuura in all angles. Mukatarisa maurayiro ari kuita, kukwadza, kuparalyza kwaakaita health system kuda kuti vanhu vafe. Everything chaakauraya, nzara yari kupa vanhu mudzimba. Tarisai masuicide, vanhu vari kutambura vamwe vachisvika pakuzviuraya. Vanhu vapererwa nepfungwa, ndiye ari kukonzeresa. Just because of this poverty. Saka he is always killing each and every time. Hatitarise kuti vane vangosumudzawo musoro vachida kudai ndo vega vari kuuraya, but munhu wese kubva kukamwana kasina zvakanoziva kari kuurawa naED. He is the godfather of genocide. He is a descendant of the devil. So munhu wese kudemo, and let's extirpate this theocratic regime. This is the time. We must stand up and fight up for our own rights. Nobody can come from Mars or Jupiter or any of the planets just to seize all this fire we are just sniffing here. But it's us ourselves who must stand up and fight. Fighting for our rights. Even Bob Marley pakauya pa-independence paya murufaro wakaimba that let's come together and fight this system. Let's liberate ourselves. Liberate Zimbabwe. Let's us liberate ourselves. Munhu wese kudemo. Munhu wese, mwana wese kudemo, mwana wese. Zvakwana. Enough is enough.
sokwanile. Asafuna umbulo elizweni lethu. Ilizwe leli ngelethu. Kalisolabo leli. Ilizwe leli ngalabantu. Kalisolo muntu kumbe family. This is not a village. Anoti kwa raini rangu rineri. Ndinotonga raini rangu. A country needs a leader. Munhu anotungamira kwete kutonga. Tinotongwa tine mhosva iyi. Just to check all this genocidal thing is doing each and every time. Wherever you are, izvezvi pano pandiri. Ndichitaura kudayo, pano mumwe munhu ari kutotandadza. Kwete nerwaMwari asi nokuda kwaMunangagwa. Saka mwana wese ndinokumbirisa mwana wese kudhemu. Yatori nguva yedu, and we mustn't go beyond this year 2020 fine. I call it 2020 fine, not 2025. This is 2020 fine for the total extirpation of all this Dracula's system, which is just hindering our own nation. I think even God have got an intervention by this struggle. We are not armed, we are not whatsoever, but midzimu yenyika ino ndiyo ichataura naMwari kuti sunungura gore iro rino ratirine. Not beyond this year 2025. Mwana wese kudhemu ndatenda zvangu. Tikugadzirira here Cape Town, KwaZulu-Natal, Durban, Messina, wherever you are. Tikugadzirira kuenda kudhemu musi wa8. Let's go guys. Handei kudhemu musi wa8 nemusi wa9 musi wecourt. Tinoda kunovhara pacourt. Zvigandanga zviri kuzikamwa. Toda kuzviti hakunei. Ndopa vachaona kuti kusina mai hakuendwe. Achauya achizvimisidzika musi wacho iwoyo toda kuzviona. Handei with numbers guys. Handei musi wa9 and 8. Gara wakatozviziva nguva hapachina. Hatifangi kudyiwa netime but isusu topanga kudya time guys. Let's go vakomana, let's go. Let's mobilize kuma next edu, kwatinogara kuma rural areas nekupi kwese kwatinogara kuma urban areas. Please let's mobilize each other. Let's go guys. Musi wa8 and 9. Musi wa9 ndo panenge pane court. Musi wa8 is a demonstration kumbonorowa mazipembe, kumbononangirika mazipenzi pa home affairs. Asingazivi zvaanoita wokuconsulate, anoita fraud. Chinhu chomunhu, it's a fraud. Chinhu chavari kaita, it's a fraud kupa munhu zvinhu zvisiri zvake.